Kati bebe unawezea chika. Dango kutinda rangi ni naa. Usiku wako wanazo wango wakumbu hiyo. Shumoro mwanyo soni pezira masports yeze mdiwa. Cheza watanga kati majoke situ wako. Shaa atinu makusena na chumbo ni meri ranzo. Yesha. Kupamu ni compliment kune basa ni time yesha. Chakanaka chakanaka chumfa nungu rumpizu wawo ya. Yungu chete lirewe. Awa. Pazaka kusha zwandi tira shaya shuriku. Ayye, nisaka kumi la shua. But baby. Kufara tinga fare jadu, but ini indripa mawani. Tunia tosha zoti, nchashuka nchiti nangandi mburi kupi kumba. Baby, yo hamsikana muumbisha, umbisha ya plan, plus mdorogo kata anayo. Ando kunzwisiza, unwezi wani tuwe ndiwe wika sahiri kunda, pana shanu mbukwiti. Jessica, dedo wangu ndetu na wasila inini. Yuwa una pressure kwa siyo kusara wakarari papo, inini majundi ndi tolipa mawana. Sha, ubuwa naga, murulume chinchi nunzi na sacrifices. Saka ito tuwa tuwa na sacrifices, futwezi. Ndorogo waka tukuru waka, chuna ushatumi ya sura zetila vileka, simpeni kwa hivu baichi. Saka don't get worried, jo. Nunga kutishi kuna iwe chete. Ameno. Tapeza angu kukatira chumu kashuku mpulikese. Mpulikese. Mwana. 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 Mshure kunge wanikatira foni iwe pane ngomana aitotaura paruti ipako achikuudza zvekutaura ndiani kwakungomana iyi ndaza anongo kutsimira foni unangu yakanga isina moto sikaka bedzi ende ngomana wamukutereka iye hanzva dzesha mwana yange kumba kwandakarara santare zvese basiri senesai chii chakauta za kurara pamba pana uchinorara kumba kweshamwari yako e chii chakauta za kusiya wataura kuti unorara kupi zvaapachena panisei kuti wakura waane kodzero dzekuti unokwanisa kuita zvaunoda apa zviri pachino kuti wakatonorera kumba kweboyfriend yako anomborara kumba kweboyfriend angandipe kumba kweshamwari yakokwanisa kutaura iwoko anyway netsaika iwo wamu mukuru ndikakurova panapa ona undisungisa uchiti ndakakuabusa ndichiabusa kodzero dzako handitira saka apa netsai ndinoda kuti ndichikurerutsira netsai pina musipeya mako mutore bigra udzokere kwangu.
zvashira zvakachapana apa hazvina kana kumbondifadza. Rono kureba kudaro. Izvo soma ranga chakoma kuti kwa. Unongo chimbodii pano pamba. Hame demukona zvakaitika. Mvurenga sirwani kainanzi yanga yaitwa cut short saka masore andesa kwansa mabemba kuti basajira ngana ndondira. Patama kuti zvava nazvida kuti mbodii. Muzasa unondikumbura. Kudanda svika nevaenzi kana shamwari dzangu. Ndaita sei? Madziro ayakata matsito kuti ndizoti unongo uchigocha, unongo uchidini madziro, magetsi aripo panapa. Unongo uchimbodii nanjenza chii chimonotsanangurira. Hapana musangoenda magetsi chete ndopandakabikira padhuze nemadziro. Bozi gazebo kwaichizwa ndaitwa pondo asi ndaitwa zvoti pamunouya. Ndokunongotinga kapendi tokana topapenda. Jeza ndomunyepeka wandikumbura svika pekupesira. Nenda dzuka kunokumba chinda kuzoraunda svika kumba kwangu. Aiwa ndomunyepera. Basa ngaripera aro chimboenda kumba. Dzoka kuno kufuti kwakanaka. Iye shapa kaipa. Ndishikate dzongwa kanditsamwira zvisingaite vachibva tukurumidza dzokera kwaanga uri. Kabata ndikurumidza peka ako hembedza kodzese ndosvika kuona ndotodzoka nepekira ngokuno. Ah, ukona kuti hati kana kuti ndidzokera kwangori saka pakaipa. Bhozi pana pazvito tugare manje. Nejezi. Unochita pana pazvito kuti ndigare ukureve. Hanzi pana papamba pako here tombogara katese. Besides ndiyange iri shuviro yedere kuti tombogara tese. Haibona sweet hati. Ii, handisi kuramba inga iri shuviro yedu but the thing is ndekuti bhosi wangu adzoka manje saka hazvichatomboita kuti tigare tese pana pano. Ndodzingwa basa rachona sha. Nejezi. Unochita bhosi wako adzoka ukuzama kureva kuti kudii. Ukureva kuti pana pabasi pamba pako here kumbonyatso kuti chiita chichezvo. Wona sweetheart apana pabasi padini pangu yanga ingori nawe kuti ndedongo kubelieve so kuti amana nomuunzwa kuti haufawa mana dai ndakaudza chokwadi waindibelieve waindirambira akadai ndakaudza ndiri garden boy saka jedza wanyadzondinyepera inini uchida kunditambisa zvakwenini
See that I'm sorry, Shah. Chanango come and jungle tungo to get up at dinner, got to check in your plan. No good to get up at dinner, no cumbram the rock or regular man. I don't be season. Come back, Usuko to get a cajet, and those one Ruko Taura one, a patron for Naka name plan besides to get up and up. Those one Ruko Taura one, and Doka and Bochin to pick his anaroka. In the top in the Ankum gate, I'm not your chatter saying about Swak. I'm not a mirror. If I pick the manders, I'm not picking some of the Zimbabas. I shall talk about a in the rabbit. Zane na utungu zani zote, dina mo chaga plani ma, dono juu ya zizi. Plani? Nae romsika, uchiri kuchaya mno kuna nasi, tu kuna ukwecha mazina kugai, tu ukwecha tayko uchiri kungo bata bata, usoto wapeza ukiri namchele. Ndakuto wapeza kwa unukshe zai manje manje kana ndapeza. Ai wakumi zana ni mda ukwecha mazina kumda ukude. Pamba usiku wakadai so koka nake pamwe tatatora aragezo haona dimba gatori mahwando sandati ndiozo kuchaga usati kwanyaso svbcs ubona wemsika nonga nonzinetse saka skill yakaitika ndeuti netse yako ya pa 10 bazorara usiku ovoizia sama kusendi pamuka chidenda pa 10 pao gabva dzingwa namudhora kanzidzokera kwaongoro of which man kuti ndigare nepa 10 kasi chazitori kwatori mahwani cha bhosi wangwadzoka man pakai pamda. Saka mama fungine mwana uyu nda. Uona dimba ati riripo ka ndiroti ndakutombo kukumbira kuti ngondichengetura musikana wangu for 5 days chete ndingangopiwa mari yangu yependo vanda toya nchimutura ndo vanda nomurentera zva. Chiedza uri friend yangu ende kukubatsira ne ndichida pazvimwe zvinhu. But kwete panyaya ichedza. Iwa ona kuti hazviitere. Iwa unonyatsozva kuti moms yangu ka munhu asingatombodikana zvinhu zvisina kana basa. Ndi zvinonetsa kuti ndingomutambira mwana wanditange kugara naye hapa unongova kutopinza inini pamawani mhosi yangu nyatsoiziya kuti inopopota sei dzimba unongotaura navo vanonzwisisa mhomzi yako asi mbori munhu akaoma zvaunongovaonesa ndikukumbira kuti pachiedza wakutongondiomesirawo zvako the fact yongoti uri friend yangu ka ndakutongotraya kungoona kuti ndoita sei kuti ndikuseve but sichezve padini baba unonyatsoiziva iwe uchiedza kuti mhomzi yangu haitangike but
on the Sabaman. But all right, it's okay. Then I will try on Yanker Mums Yanguka. And what 5 days? Then I will try and go to her now and don't go not up into Amboraras and ask each one of the plan Pia Mangua not to get up with a sea with a Gary Pamba Pash. Au kadaro nungwa tukona cha una ka inende ganto maya boss murungu wangu asitomboze kuti ndabuda izvi zvakutofunga pamwe ndikutotora sura rana njicheka sai unongo sara zvingopinza kuti ndi noise bo bo chita ndiwane kuti apinde mdina angu kwanse kurara kwacho kuti ndaita kuti kupe chati madokuona sana kusasana kuvara irwa kutarisa chiringa zuva Kuzvikira kwaduka namena mene nise chikwekwe zvanzi tostana kana kwekwe na paro kupisa mawana sanitsa uona zvandikufunga inini ya ndoda kuti ndinokuintroduce kuna mama wangu kuti tikwanise kugara tese panapa asi the only way andokwanisa kusvika newe kuna mumzi yangu Ndekuti ndakutongosvika nechitongwanyebera kuti inini neweka tinodanana uri musikana wangu and chikonzero chaita kuti iwe uye panapa une nhumbu yangu ndo chikonzero chine musoro ichocho chinokwanisa kuti iwewe utambirwe namamusi yangu tikari zvakanaka panapa pasina izvozvo panapa wapagare because mamusi yangu munhu ane chike ndanopisa timba zvokutaura ndikuzvinzwa But it's not so it's a record to your parent, Mama, could any never seem common and name scan. Cause no grandpanny in his eye. The only option in yoga, it don't worry, point and oh, yeah, name sorrow in a quasar put on Gunyanga, Moms and good tip for me to carry pan up. Otherwise, personage was wrong, Papa Guy. Plus, in yoga, seeing that tower of da, pose a banana moms on Ramba Aurora. Saka, you wonder at Gunya Boti, what umbrora wow, what umon tizira. Hapana bo unotogara nini panapa story safe otherwise tawada kuti hazvina musoro unopatsingwa panapa it's okay then kana watako zvinoita cause nini wachona futi handitomborinawo kana imwe option alright saka kana pakadaro zvanaka alright uona apa momziya iri kudainingo saka zviripondi zvokuti wafana kutorara Watu waona ndatokuintroduce matotara mesi kuti kuti mangwana makuseni patinomuka ngo watu wajairana nawo handiti saka tinogona kutobaya izvizvi vasati varara kuzi ndavasiya vachiona TV okay ndikuzvinzwa but manje nyaya pandiri kuti inini ndinotya wadi ngoenda kwewe unotaura navo then wazodzokachondodzati vanenge vatichi nini dzai ndinogoenda sei kuti ndichitaura nyaya yemuroora iwe usiku Azvibude kana vanenge vada kuona kuti murora wacho munhu akaita sei. Handi iwa una zvaunonotaura ndiri kunotaura nyaya dziso. Yorungova grit opo wanyara. Ini ndichaziva zvanichaita pamaintro opo watonyara. Timba ndikukunzwa. Patona imwe nyaya tatisaone mbi dzandakapfeka pandomboya kana nesampi. Saka zviite kuti ndiende kuna mama ndakadai. Nini tsai? Kuda kubatsirwa kana kuti hauskuda. Saka noda kubatsirwa handi ikanguva dzokutofamba nei. Some cat tent. Auntie. Soon come what will be in the rest of the Kusasana. Kusasana. Kuara irwa kutarisa chiringa zuva. Kusvikira kwaduka. Namena mene nise chikwekwe. Zanzi tostana kana kwekwe zvawale kundivavira tasara tichizvifarira ndichiti unotapira pachipamu mama pachipamu mangadei mama tiripo naidzimba mwana kuve ndiani anonzi netsai mama Netsai wakupi? Anangoti... Alright. Netsai mama. Musikana wangu. Saka... Zvaitika ndezvekuti... Auya panapa masikati.
In fact, Auntie Zirama's card. Anga chiti ane numbu ya saka angolo ni mabiga aga bati au gara nini pana ndo zangu iti ya ma Dinga, saka pa kwezo ndo zoti nindo penga aga kushinga ira kwa ndo chako nchenda kubasa nchukusha ndo ndo kubadara school fees wani badara ni kutizirwa kute mama si zuzo ti Sangwe tuko ndiso tombo fungira mama. Zvisa ndotiko ni mistake ndokumbira regerera. Oh, I was okay manangu Dimba. Inini ndisikuda zvekunesana newa nditi. Ukatona munhu atizirwa zvakuti kuti amurume mukuru. Inini pana panchenge chemurume mukuru. Mangwana makuseni iyo ni musikana wako makananga kumusha ndisoda kuone pana apo kuzvinzwa. Iya, mambo ndikumbira musadaro mama. Dimba, inini ndisikuda kunzwa anything from you kuzvinzwa kanti Jemeza, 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 Jemeza,